Do you ever just get to wondering by the way things are today? So many on board the gospel ship and going different ways. If we all pull together like a family, me and you, would come a lot closer to doing what the Lord called us to do. Jesus built his church on love, that's what it's all about. Trying to get everybody safe, not to keep anybody out. The door is wide open and just as big as the Father's heart above. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love. When the shepherd found the lost sheep wandering from the flock, in loving arms he held it. He did not blame or scold. Now we could learn a lesson that will make our efforts blessed. Our methods and our message must be filled with tenderness. Jesus built his church on love, that's what it's all about. Trying to get everybody safe, not to keep anybody out. The door is wide open and just as big as the Father's heart above. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love. I'm glad he said whosoever will. Jesus built his church on love. A warm welcome to you all. Welcome to Navigating Adulthood. I would like to welcome all those who are joining us online. And today we have an important segment whereby we as Chegutu youth have identified, formulated different questions. So we are going to have a dialogue whereby we are going to have those questions discussed and well articulated by the elder. So I would like my panel to introduce themselves. Starting from the far left. Okay, I am Kugarira Pranga from CTC Church. Okay, I'm Sarah Noe, Northwest Zimbabwe Conference. Donzi Paddington Matorere, Chegutu West. From Hindon Free Church. Magama Nathan from Chegutu Town Church. Tapadanana from Chegutu Main Church. Hi, I'm Tiara Mkabe from Kadoma Central. All right, I'm the presenter, Makone Simbarashi, Chegutu Main Church. So, Elder Machando would like to welcome you all. Shatakaita isusu sema youth. Tine muvunzo yakawanda yaitinetsa. So, I think nasi tawana mukana ukuthi muvunzo iyoyo tinyatsobatsirwa live and direct. Pakutaura vanoti men to men. So, Elder tinokugamuchirai pa dialogue yedu yemuvunzo iyoyo, and we hope that by the end of this session all those questions are going to be answered. So, welcome, Elder. So, without wasting much of the time, we want to go to the first presenter with the first question. Okay, question. Iripanapa elder dati mutipindure ndekuti tikufesa ma challenges ekuti murikuona tikuzosvika ma 30 years stream church tisina kuroorwa. Tikuti tikadana nema elders vanenge vachidemanda romance. So ukada kuramba or even ukati ini ndine maboundaries angu, vanoenda kunotsvaga someone anokwanisa kuvasatisfya. Then vobva vamitisa ikoko vobva vaita zvavanenge vaita. Inini kuno kundozosara manje ndiri single. Amenoti ngapasolve sei. Ipapo ishe akadaro kuti ndiri kungosara ndokura nchingori muchechi cause ndingo maboundaries. But tikada kutarisa munhu chaiye ane ma feelings ekuti ndiye nchidawo romance sometimes. All right, thank you. Over to you, Elder. Ndofunga muvunzo wacho wajeka.
kana kuti ndojekesa? Handina kunzwisisa. Mubvunzo wacho rege ndinyatsojekesa. Ari kubvunza achiti hanzi ndine relationship yainayo. Parelationship pacho vane nguva yekuti vanoda kumboexpressa mafeelings avo through maromantic activities. Ndo ari kutsanangura kuti toramba tichingodanana semukomana nemusikana here tisingambogumani kana kumbodii. Saka ini ndopinda papi in relationship handiti. Because munhu ane relationship yake ane zvaari kuda. Inini where do I come in? Ari kuda kubvunza kuti zvinotenderwa here. What's your ground on this issue? Iwo ukasvika pagate pemunhu ukanzwa munhu kuti ndopinda here handinoziva kuti pane mbwa. Why say tiri kubvunza mubvunzo wekuti zvinotenderwa here? Pamakambodanana ndaivepo makandibvunza. Maive musipo but zvinozoitika mamo relationship. Saka imimi, what's your ground on that? Handina relationship. Imimi, if you're at that stage, pamakambosvika pa that stage, maifambisa sei nyaya dzacho? Aiwa, inzwai munzwe macomrades. Hatidi kutipedza nguva pazvinhu zvamunoziva. Handiteseka. Let's not complicate issues. Munoziva kana makaenda kunorara, enda munorara. Kana makapfimbwa kuti mubereke, enda munobereka. Kana iri nyaya romance, enda munoita. Musade kunyepera kuti muruda advice. Hamusi kuda advice. You are telling us what you want to do. Saka muda kuti titichi. Muda kuti titichi. Titi enda munorara. Ndofunga zvekunzwika panel. Alright, taona kuti yapera. Ini ndine mubvunzo panyaya yekuti uri mukomana kana kuti uri mwana wakagara kumba kwavabereki. Wakura wakushanda shuwa. Zviri right here kuti vabereki vabhajete pay yako. Iwo unenge une maplans nayo mari yako. Uri kugara pamba pavo, yes. But votanga ukurongera mari yako ende iwo pamuplan yako ndeyekuunganidza kuti uzororawo. Ende kana wazotadza kuroora ndiwo futi vanouya vachita vachitaura. Saka vanogona here kubhajeta mari yangu yandiri kuzvishandira. Maybe kantange ndabvunza paunenge uchiisa yako pasaidi unenge uchidya yani? Ndenchidya yavo handiti ndiri mwana wavo. Ndiri kutodyawo pane yavo iyoyo nekuti ndichiri mumba mavo. Saka zviri pachena kakuti you want to be parasitic. Uda kuita musoro because waona kuti kuspenda hakusi kuita musoro. Mospenda yangu kaini baba ndisina musoro. Iwe yako uchichengeta kuti uzorora. Vanangu regai ndikuudzei zvinoitika ndezvinoti muupenyu. Kana uri kumba kwangu uri training center. Kana uri kumba kwangu, I also teach you how to be responsible with your money. Ende zvandiri kutaura handisi kuti undichengete nekusingaperi. I'm making you realize the responsibilities of a man. When you have identified the responsibilities, when you go there mukadzi wako akati ndoda nyama, usafunge kuti ari kuwesta. That are the responsibilities of a man. The reason why vakadzi nevarume vari kunetseka kudzimba uko inyaya yekuti some men were never taught to be responsible. Anoti ndakachengeta mari achiriva mari yekugadziriswa musoro kwemukadzi waasina kuendesa. Hanzi tiri kusevha. Hauna kusevha, uri mudzvinyiriri. Saka uri kufila kudzvinyirirwa when I'm teaching you to be responsible. All right. And I expect you young people never to be reminded by your parents to be responsible. As soon as you start earning, sure that you are earning and be responsible. You won't lose by spending kumba kwenyu. Saka Elder muri kutaura kuti panyaya iyoyo apa unogona kuzoradzawo responsibility uchitengawo something asi savings ako uchimaintaina awande. Saka muri kuti unofanira kubalance ndi. Yes, I'm saying you must not save the wrong dollar. Hausave mari iri kuda kutenga nyama. Oita kunge une mari stereki iri mari yenyama. Yenyama inoenda kunyama, yekuko inoenda uko, yekuroora inoenda pakuroora, zvese izvo zvakakunakira. Alright, ndofunga pa Jacob. Ndofunga tiri kuzvinzwa tese mayouth. Then we move on to the next question. Okay, Eld. Inini my question iri kuti ndiri muyouth, ndiri musikana, asi I'm in a relationship. Ndine mukomana wandinaye takapromisana kuroorana handiti. Tapromisana asi it seems like it's taking long
kuti mukomana uyu achiita sei achiroora. Tinotaura nezvazvo kuti shanda kuda kuroorwa and stuff, but he's taking long zvanasingafungire. Maybe tatova years akawandisa zvekuti by now relationship yacho yakurisa. Saka pakadai so ndingaita sei naye dai Elder? Unomuudza nyaya yaJesu yekuti akaenda kunotatsvaga munhu akanga aita munda wake, ndomva aenda akaona munda wacho usina muchero, ndomva adzoka akaona usina muchero, ndomva azodaidza zvikanzi izvo muti uyu ukashaya muchero gore rinouya tinoutema. Dambudziko raunaro nderekuti uri kuramba kutema muti usina muchero. In fact, you are putting too much into a vine that is not producing. And desperation is what is keeping you there. But I want to tell you, the day you will be offloaded, you will be more desperate than what you are today. That's how it is going to happen. He is not going to marry you. Haumo mplani yake. All right, Elder. Munhu ndikunyatsoona kuti he has a future, and I'm not that desperate. He has a future and I'm seeing kuti munhu ndiye chaiye. Asi should I keep waiting here kana kuti? Mubvunzo wangu ndewekuti izvo bhazi rakanaka rine radio yakanaka risina driver ndo rine future pane kukwira iri zvaro risina radio riri kuenda kwariri kuenda. Future yacho iri papi? Pakugara mubhazi rine radio chingoteerera radio asi harina kwaraenda. Iri kupi future? Ndandabata kaElder pekuti zvona love is long suffering. Okay, ndandabata pekuti love is long suffering, Elder. Muri kuti chini apo? Tati love is long suffering, but we didn't say love is slavery. You are a slave of this thing. It's not long suffering. You are a slave, yechauri kuti love, and you have been enslaved because of desperation. This is not long suffering, it's stupidity. Alright, Elder panzwika. Saka muri kuti courtship period haifari kunyanyoreba andi. Handina zvandambotaura inini because ndinga handimo. Handiti ari kureberwa ndimi. Ina handisiri ini ndati ndakuda kuroorwa, ndimi ruda kutoroorwa. Ini handamboreberwa, hapana chandirebera ini. Saka period yamunodanana haina basa zvayo. Aiwa, inini muri toone basa nayo nokuti hazvina basa achikomplena uyu kuti izvo yarebesa. Problem munoziva kuti munoda kuita kunge zvinonzi nyaya yacho ndeyedu iri nyaya yenyu. Vari kureberwa ndevamwe venyu. Vari kuda kuroorwa ndevamwe venyu. Vari kuona kuti tiri kugarira bhazi risingafambe ndevamwe venyu. Kweisusu maElder tiri kupinda papi panyaya iyoyi? Munhu areberwa uyu arida kuroorwa. Iwo uruda kubvunza inini manje kuti torebesa kusvika papi? Ina hana uruda kuroorwa kaini? Vada kuroorwa vareberwa nezvamuri kuita. Kwedzo poto dzacho dzinongogadzwa pamoto, chingonzi garai tichadya. Vanhu vatofenda nenzara, todla rini takangogarira poto yatisi kuziva tiri kupa. Ngazvive nematime frame ka. Alright, thank you very much, Elder. I think pa Jacob. Alright. Ini ndine mubvunzo Elder. Pakuti vabereki vedu to what extent tinokwanisa kuvainvolva mumarelationships edu. Shamwari, haiziyeko relationship ndeyedu tese, we are stakeholders muchinhu ichi. Saka iwewe ukaita chinhu ichochi tese tirimo, iwe nevaning'ina vako nevabereki, chinhu chedu, ihama yedu yauri kutitsvagira ndechedu tese. Saka muri kuti kana ndafunga kuti relationship ndofanira kuzivisa family yangu yese. Yes, tese start kusvika kwekupedzisira. Yes, zvekuti usati watopinda ka unofanirwa kutiudza padhora racho raunoda kupinda. Tokuudza kuti tinowirirana newe here kana kuti kwete, asi chatisingaite zvinhu zviri paperiferi. Unoda mukadzi mukobvu ndiye wako, unoda mutsvuku ndiye wako. Asi kuzoti mutsvuku achiroya anoroyewa ndiswa, isusu tinorambawo. Hatisi kuramba paku. All right, Elder. All right, next question. Okay, Elder. Mubvunzo wangu ndewekuti ndakambofara kwandakafara uko. Then ndobva ndazosangana naJesu. Ndobva ndamuda Jesu uyo. Ndobva ndamuteera.
ndobva ndawana mukomana wangu muchechi akateerawo Jesu wandakateera, ndobva ndamuudza nyaya yangu, ndobva tatenderana. Saka takuda ufambe uchiudza vanhu takuda kuchata kaelda. Aiwa, ndingobvunza takuda kuchata. Jesu wenyu uyu anga atifamba muchiudza vanhu here? Kuchechi kwacho kwatatasvika takadzidziswa inonzi transparency, yekuti tofanira kujekeserana zvese because akuzondiroora. Vakakuudzai transparency, vakakuudza here difference between foolishness and transparency? But elder, ndingazopinda naye marriage ongozoona ndisiri mhandara. Kwiwa anga achida mhandara, akapenyenga mhandara here, handova ngosina paakangoti ndokuda. But elder, ndo chimwe chinhu chaita kuti ndiri kutsvagawo mhandara. Then ndobva ndamuudza kuti handisi mhandara, ndobva ati it's okay. Saka mubvunzo wangu kana iwewe akakuudza kuti inini ndoda mhandara, iwewo usiri mhandara, munhu akapinda mushopu akati mune fanda here, iwewo usina, unoti chii? Ndobva ndati it's okay, handina, hangu ndakubuda, ndobva ati aiwa ndoda iwewe. Iwe ndo unotorwara iwewe, unoziva kana pane munhu anotorwara ndiwe. Okay elder. Waudzwa ka mwanangu, handiti munhu, handiti mukomana ane kodzero yekuroora mhandara kana achida mhandara. Ende ane kodzero yekuroora asiri mhandara kana asiri kuda. Handiti mukomana akuudza zvaari kuda. Exactly. Iwe ukaona kuti hazvipo, kungochamuudzirei kuti hazvipo, handiti waingobuda mushopu uchienda uziva kuti panapa hatisi kudiwa. Handiti kone zvawakuda kufevhegwa kugarapo, chitarisa problem yacho yemubvunzo wakuda kundibvunza, chibvunza uone. Okay, mubvunzo wangu elder ndewekuti isusu tiri tutatenderana tanzwisisana. Then takuya kuchechi. Chechi yakuti handifaniri kuvhariwa vheu, but munhu wangu anzwisisa ende ndaa a new creature now. Aiwa ka. Saka iwe une problem yako ndeichi, mukomana ari kupinda papi? Problem yangu ndeyekuti as a church muri kurambidza kuti ndivhariwe vheu, but isusu tiri kunzwisana ende takatenderana naMwari. Mwari ndakatovaudza tikatonzwisisana. Handiti gaundi racho nderako. Unovhara kapanze apo, pane anga akuvhure gaundi. Vhara gaundi racho. Okay, Elwood. Unovhara, unopindapo, vhara, ufamba uchiuya. Ishi inoitika ndeyekuti mwanangu kazhinji kacho at times sevanhu dzimwe tsika dzatinoteera is to humiliate sinners, because hazvichinje, zvinhu zvakangosonwa kusitoroko. Saka kuzvivhara nekusazvivhura, ivo varida kuudza ani kuti handisi mhandara. Vada kuudza kachechi kuti ndakambotadza. Kana pane munhu akadaro uyo naye ndoda kumuona. Hakuna zvinhu zvakadaro munhu. We must not humiliate each other mukati mesangano raMwari. That is not. Hakuna munhu anofanirwa kutsvaga zvinhu izvozvo hazvina chekuita naye. Iyeye munhu iyeye anouya naye kwandiri. Okay, elder. Yes, don't worry about that. Let no man humiliate you. But kana iri nyaya yezvinhu zvawataurirana neuyu, ukanzwirwa tsitsi mukupinda mumuchato, zvinowanzonetsa kunogaramo nedhore renyasha. All right, Maitabasa, elder. Let me address this to your parents. Chandoda kuti muzive ndechekuti umhandara hunochengetwa as a matter of principle. Chiri kuita kuti vana vedu vapinde muchechi vachinyepera kuti hatina nhumbu vanadzo, inyaya yekuti we are making life difficult over things that do not matter. Nyaya yevhelo haimo, yaive tsika yemaBritish, ende isusu hatina tsika yemaBritish inotisunga. Saka hatigone kuimposa tsika yemaBritish yechikristu. This is not Christianity, this is someone's culture. Saka hatiremedze vana vedu neculture isina chekuita navo. Asi zvatinoita ndezvinoti zvinowirirana nechikristu tinozviobserva to the letter. We are not saying vanoendai munoita zvamunoda or itai mhandara nekutya kuzofumurwa. We are saying let our children respect principle, but iwe isusu ngatiregei kuvasvitsa pakunyepa. Ndiri kutaura inini sababa, ndakamirira vana ane mubvunzo anobvunza ini on this one. Thank you, elder. I think Jeka, I think tiri kudzidza kama youth. Okay, let's move forward to another question. Elder, ndine mubvunzo wangu. Chekutanga, Mwari anoti handizi mutsauri wevanhu. Number 2,
nemamwe makwai angu ndinawo ari kunze anonzwa inzwi rangu. So isusu, why should we segregate kuti ava vari kunze uku handifaniri kudanana naye? And yet there's a allowance yekuti Mwari ari kuti mamwe makwai angu ndinawo anonzwa inzwi rangu. Maybe rega ndikubvunze toti iwewe uri mutambi webhora. Omba wanojoina Dynamos wosaina contract. Ozoonekwa umwe musi uri kuCaps uchiti Mwari anoti tine mamwe makwai angu saka ndiri kumbotamba nemamwe makwai aMwari. Ungati wakanganisirwa pakuti kudii? Ndiri kungobvunza pane iyoyo ndatisiyane neyekuroorana. Ungati wakanganisirwa pakuti kudii? Wasaina hako contract neDynamos asi uri kune mamwe makwai ekuCaps. Na unonga wapreacher contract. Ika isusu hatisi kukuti haasi makwai kaisu. Iwo wakauya kuDynamos. Unotambira muno mubhora. Kana waona kuti riri kunetsa unoenda kumakwai iwayo. Munotamba ikoko muchimba mangopedza. Hatisi kutombosegregata ndiwo akatouya kunokwa unombomanikidzwa. Saka tiri kuti kana munhu ari kuzayoja anogona kuevaluata zviri nani vamwe vake vaanopinda navo. Asi imimi muri kunyepera vanhu vari kunze uko kuti muri maKristo musiri. Saka vanouya panapa vachifunga kuti muri maKristo when you are not. Saka aseswai nevamwe venyu vane sirabhasi yakafanana neyenyu kuti pachiKristo unobudirira here kana kubudirira. Hatina kutambosegregata isu. Tatitambira Dynamos. Kana wafunga zvoenda kuCaps unonotamba ikoko unzwe tikati izvo usiri mutambi webhora. Unoramba uri mutambi webhora. Ende kudenga hatimbomiri pagate tichikudzinga. All right, my next question is, does my choice matter pana Mwari? Kazhinji kacho tinonzwa pamapulpit apa dzinamatira Mwari anokupa zvakakufanira, but inini zvangu ndoda munhu ane macaves nebody yakati one day ari light skin. Mwari haapere vake zvavanonyatsoda chaizvo. Mwari mwanangu zvinoitwa naMwari ndezvizvi. Mwari anoziva drink yaunomwa. Wazvibata? Paunoti kuna Mwari ndisarudzirei drink. Uri kuti pamabhodhoro manomwa ari apa ese anzi ane Fanta. Pane rimwe rine utachiona ina handirioni. Saka Mwari haakuchinjise type yedrink. Anokuchinjisa bhodhoro rine drink yaunomwa. So Mwari is giving you what you want, what the inner man wants is what he is giving you. Because Mwari hana confusion pamabhodhoro aya. Asi inoramba iri anokupa Fanta yauri kuda yacho iri musina poison. Yeah, tinotenda yoda. Yeah, ipapo pakatiomei chaizvo because indesingada kuzovhiringika ndakuona zviri kunze ndine zvandinazvo. Good, ndosaka Mwari achiti kana une zvinhu zvako imbwa wangoita uchipedza usamupinze paprogram yausingadi. Iwe ndiwe Mwari mumarriage yako. Chitora kaanoda iwewe. Mwari ozonzwa kuti unomunhu kuti anohere kumba kwako kana one day. Auyeko hanetsani newe. Kwemimi Mwari munomudirei imakatopedza bhora. But ndiri kuita akasa Solomon akati Mwari ndoda njere ndobva apiwa njere. Handiti apa inini ndati Mwari anokupa Fanta yauri kuda. Asi uri uramba uchita nharo kuti Mwari ape Fanta. Ndiwo nharo dzacho ina handisirini. Indati Mwari ukati unoda Fanta anokupa. Iwe uri kutoita nharo. Inini handina kumboti Mwari anokupa koko iwe uchida Fanta. Asi nharo dzenyu dziri kuratidza kuti Mwari hamusitombomuda pachinhu chenyu. Haadi macaves, haadi chinhu ndozvamunenge makaudzwa. Yeah, ipapo tapanzisa. Then mumwe mubvunzo inenge yakati one day. Muenzanisa wandichapa tiri kudhiraivha mota neexperience vakatiudza kuti mwanangu usadhiraivhe yako wega, dhiraivha iri pamberi iri kumasaidhi nekumashure, because kazhinji kacho ukadhiraivha yako wega 99.9% I think musoro mangu emaaccident vanofa ndo vari right. Saka ndiri kuti
pane mascenarios ekuti ndine musikana wangu zvangu anogona kuzongondikanda hard break ko ndikagara ndagadzirira ndongofamba nawo hangu ndichivadhata vari ndopfungwa dzangu inini. Saka apa mota dzacho nyatsodzita kuti ndedzipi manje apa iwo yako ndeipi handi wati iwo uri kudhiraivha one unenge uri mune dzese here ayo ndine wandiri kutotarisira kuti uyu ndiye chaiye chaiye nevandakaswebedza mudhuze mudzi wangu waunzwa ka ndati ivo vakakuudza zvekuti mota unodhiraivha dzimwe idzi vakati unenge uri imomo here Elder ari kuti anenge ari mumota 1 but anenge achipota achitarisa dzimwe kumasides kuti zvakambomira sei. In other words ari kuti dating but ari mune imwe ari mucourtship ndozvaari kutaura. Saka ane mota yake vamwe vari kudhiraivha mota dzavo iye ari kuona mota dziri kupfuura ndiri kutoita confusion saka ndiri kuda rubatsiro since uri kunzwisisa nyaya yacho. Alright, Elder. Regai tipapfure titi panzwika. But paishu iyoyo pane zvandoda kuvhunza Elder. Ima handi mune mukadzi right hand. Mukadzi wenyu imimi anoshandisa senemi yani. Yenyu here kana kuti yekumba kwavo? Anoshandisa senemi yangu. Was it automatic here kana kuti pane zvakatoitika kuti senemi ichinje? How easy was that kuchinja mukadzi wenyu senemi yekumba kwavo kuti atore senemi yenyu Machando? Hazina kutombo hatina kana kutombo hatisitomboona problem hapana kana meeting yakaitwa. Also you mean kuti it was automatic? Inini handisito iye kana kutombozvifunga kuti asaichinja kana kumbozvifunga. Alright, so then the question remains kuti if it was easy for your wife kuti achinje surname zvive automatic kuti ashandise surname yekuti Machando, why is it now difficult kuti utore munhu wekunze umabsorbe inside? If on your lineages it is automatic kuti munhu anogona kuchinja surname yake yobva yanzi Machando akutonzi Machando, saka munhu ari kunzoko ndotadza nei kumuabsorba muno apuwe surname yako. And I think that's the question, not surname ndimuabsorbe apinde muchechi in relation to that panyaya yemafamily lineages acho. Makaudzwa here kuti chechi ine muridzi? Ameno kwamakabva ikoko makaudzwa kuti chechi here ine muridzi kana kuti hamuna kuudzwa makanzifunga kuti icooperative? Ine muridzi. Ine muridzi. Muridzi ndiye ari kutora vanhu kuti vachinje vaite surname yake. Hauye nechilisti chako chevamwe vanhu varida kuchinjwa masurname iwo. Saka muridzi wechechi akatochinja vanhu akavapa masurname akakwana. Iwewe pauri kuuya navo uri kuvapromisa kuti vachachinjwa nani? Maybe uri kupushwa kuti uye naye. Maybe usizoti chii chiri kukupusha kuti uye nemunhu iyeye. Ndoda kumbokubvunza iwo mubvunzo wakapusa vanangu. Iwe unopinda postori. Handindire zvaka. Oona kuti savadha iri kubika varume vakanaka. Ndizvo zvoka. Postori haizvigone. Saka iwe unoda kutora here murume kwaari kubikwa kwakanaka ouya naye kwenyu kuri kubikwa maravhuza. Hauoni kuti unenge watomukanganisira? Hauoni kuti zviri nani kutoenda kuri kubikwa? Yeah, zviri nani kuenda kuri. Isusu tiri kuti endai munopinda chechi kune vakadzi vakanaka. Musatombouya navo pano. Pamusana pekuti pano pane vanhu vakaipa vanovadzidzisa zvinhu zvakaipa. Saka totoprotecta imimi. Kuti chechi yeko imethodist ukona yashata usauye nemukadzi wako imomo. Enda unopinda kune mukadzi wako kuri kubikwa vanhu vakanaka. Alright, I think Batsirika. We are now proceeding. Sorry. Inini ndikuzviona sekuti andi zvichanzi makwai yangu ari kunze uko achauya mumuti. Nani? Na Jesu kaya. Alright, ndapabata. Ndoenda kuti pave clear kuti tigoziziva kuti wakanzi ndiwo wakati une makwai ikoko here aunoda kuya nawo munomu kana kuti ndi Jesu. Ndiri kuitira kudaro asi uri right chibvunza ako mwanangu. Alright. Makwai yangu ari kunze uko achauya muchechi mudanga ndi. Anzwa izwi rasha nditi. Rani? Rangu ishe. So inini I'm doing an outreach program. I am bringing ndinoparidzira kushoko raMwari kwanditi ndovaunza kuti mwanangu inga ungauya neBhayibheri zvakanaka. Makwai yangu ari kunze uko achanzwa izwi rangu ozouya. Kana auya iwe unombowaziva kuti makwai.
asi kuti unouya nawo uchifudza woti Mwari makwai panonetsa makwai ngaangonzwa izwi rake ipopo auye. All right, it's okay. Next question. I want you to know this thing, young people makagara. This issue is not about segregating my churches. It is about what you believe. So we are saying it is better for people to marry within their belief system than to bring people who do not belong to your belief system. So we are not saying Seventh-day Adventists are better than Methodists. It's not a comparison. It is just a principle where we are saying marry within your quarters. So we are not protecting Adventists or Roman Catholics or Methodists. We are saying evaluate that which you can manage. Ndofunga mapabata. Musazofamba mchifunga kuti takafunga kuti muri special stereka. Aiwa muzi special. Asi muri pano. Kana muri vana vepano munoita zvepano. Kana mafunga kunopinda apostoli. Hatina kana futi problem nazo nekuti tese tiri kuenda kudenga munonoendera ikoko. All right, Pajeka. Next question. Okay, ini order da ubvunza. Tine mukomana wangu wandikutodana naye tikutopisa zvekutodaro. Ndewe muchechi mukomana atori bold sebo. Takutosvika panguva yekuti totororana atori serious. Ende mari atori naye hapana chikunetsa. Ada kuroora but anga asina kundiudza kuti ane mwana. Saka pane chiri kunetsa ka? Uri kuti hapana chiri kunetsa mari anayo. Aiwa chikunetsa ndicho kuti ane mwana. Saka pane chiri kunetsa ka? Ndicho chega chikunetsa icho. Ane mwana but mukomana. Asi. Ane mwana ana mukadzi but mukomana. Ana mukadzi but mukomana. Akaita mwana but ana mukadzi. Sikanda kubvunza kuti pane chakaita ndinonyatsobata iwo ruda kuti ane mwana asi hana mukadzi asi anga asina kukuudza. Nawo waudzwa uri kuti kudii? Indewe unororwa. Ko pane chinonetsa handiti pane umwe 1 nyangwe pakaita wechi2 pane chakaipera. Aiwa ndisingandoti pete 2. Aiwa anogona kungovepo because maityire umwe 1 anogona futi kuuya handiwo problem yaona yeko zvese. Yes, handinenge iri problem but sikaindida kubvunza kuti ndororwa here. Aiwa. Nemukomana uyu anokwanisa kundiroora here but ine handisi kuda mwana. Au mwana usiri kuda ndeupi? Ndewake mwana. Saka vanomedzwa kupi kwawakaona kwavanoenda vachinomedzeswa kuti vasabve? Ini ndanga ndatonyura murudo kozvanga asina kundiudza. Saka ndobvunza ndoita sei? Alright, mwana wangu regai ndikuudze chokwadi. Ukadanana nemukomana kana kuti nemurume asi mukomana, murume ane mwana wake akaramba mukadzi, mwana iye ane kodzero dzekurarama pamba in peace. Kana usingamude usapindepo enda hana kwaari kuzoenda. Ipapo ndo paachagara ndiye mwana weipapo. In fact anogona kutoenda ndiwe because ndiwo changosvika. Iye anotoziva ndiye ari kutovhara gate pamba ipapapo. Hana kwaari kuenda iyeyo. Ndo number 1. Number 2, ane kodzero yekuchengetwa zvakanaka asingadzvinyirirwe. If you can't, usapindepo. It's simple and straightforward. Mwana manje hana kwaari kuenda akatosvika. Anokwanisa kutondiroora kana nchida totochata, it's okay. Kana iwewe uchiziva kuti unonogona kunochengeta akweva sanzu akweva nemavanga vari, it's okay. Asi inini handisi kuti iyeye wauri kutaura it's okay nekuti handimuzivi. Asi history yandingori nayo ndeyekuti kana ane mwana anowanzosara futi aega. Ndo history yandingori nayo yekuti akaita mwana anoita futi single, oita mwana oita futi single. Saka inini kuti zoti pane iyoyo akachinja handigone kudairira iyoyo. Yandongodairira ndiye mwana uyu. Imwe yacho iyo ndeyako. Alright, Elder, ndofunga ndikuona kuti asara ne about 8 minutes. Saka pane ma questions 3 asara ari hanging. Ndo atichabvunza tobva tangobatsirana nepanel kuti ma questions yayo apindurwe thoroughly. Then the first question iripo ndeyekuti isusu sevakomana we discovered that vanhu vechisikana they are interested in knowing about future mukomana
kuti mukomana wangu akaita sei, mangwana zvichazomira sei. And isusu as gents, we don't have any problem with that. But the question from us gents ndeyekuti isusu, if vasikana vari interested in knowing about our future, should we then know about their history or their past? Is it necessary, or do it have any other consequences in the future, maybe kana mamu marriage? That's question one. Question one, there is no one size fits all. Ita zvinoenderana ndiwo kuroora kana uchiona kuti history inobhadhara enda unobvunza history. Kana yeye achiona kuti history inokwanisa kushewa anoshare, kana asingadi anongorega iwe unotsvaga vane history yakafanana neyauri kuda. Imimi, what's your ground? Huh? What's your ground? Maishanda nehistory musati mawana. Aiwa, isusu taive vanhu vechechi kavakasunungurwa naJesu. All right. Isusu taive vanhu vechechi vakasunungurwa naJesu. Saka vanenge vasunungurwa naJesu vakauya hativabvunze kuti wakauya sei isu. Isusu ndotaura isusu. Ndozvataingoita vanenge vati vakauyidzwa naJesu, idzo wai dzanga dzitaurwa dziya hatibvunze wai dzaifurira kupi. Alright, atapanzwisisi. Iyoyo ndotaura yeda ndatozoona kuti imimi saka mose manga makachena. Tatakatendeuka tatiri vanhu vechechi. Imimi handizivi kuti problem yenyu iri kunyanya uya papi, asi handingazvinetsi. Alright, then next question concerning my work issues. Work issues like kana musikana achida munhu anoshanda. Rega ndi clarify ndichiti question yacho yanga yakati mabasa ari kunetsa, like economy yedu muri kuziva zvayo. Musikana haasi kuda vanonetswa nemabasa kauya. Aiwa, tikutaura kuti tichitsvaga sedu semabasa andi. Vanhu vaMwari, let me be clear. Inini kumba kwangu handidye explanation. Zvekuti kuri kutongwa nani kumabasa ari kunetsa kana kuti ari chii, handidi murume ari kunetswa nezvinhu zvisiri kunetsa vamwe varume. It's as simple as that. Saka musanditsanangurire zvokuti izvo. Inini pane point yanga iri ndine clarity. Inini ndine clarity yekuti mota dzakazara muroad umu. Inini handigamuchire explanation yekuti dziri kunetsa. Ndiri kudziona. All right. Issue yatichida ndeyekuteka zviripo zvekuti unova in road unzouya kubasa, maybe wanzi ushande paDelta uri accountant. Zvakashata here? Hauna anything chauri kuita nenyaya dzedoro kana kuti mauk kana kuti maTM? Handisi kunzwisa mubvunzo wacho apa kuti musikana haasi kuda munhu anosenza kuDelta. Tiri kuti ini ndakaita crop science ndobva ndanoshanda mufarm but rorima tobacco. Zvakashata here? Zvinoenda neconscience yako. Rega ndikubvunze mubvunzo uri very simple. Iwewe uri muKristu, womboona basa pane munhu anotengesa madrugs. Zvakashata here? Haasi ako. Izvozvo zvakashata. But haasi ako, iwe uri pabasa rekutengesa chete. But Elder tiri babo muchaona kuti mirai nditange tabvumirana. Imimi musandimhanyire mberi ka. Mati imimi zvakashata. Zvakashata. Zvakashata kuti ndiri kupromota kuti tobacco iyi itokura. Vanhu vagotodhakwa. Handiti anza yenyu kai. Saka imimi chiri kukunetsa ichi. Anza munadzo ndadziona kuti munayo. Saka problem yenyu chaiyo apa ndiyei. Problem yedu Elder ndeyekuti zvona tatisiri sure neanza yedu kuti but ndogona kungozviti ndiri kutadza but kusiri kutadza. At least masure. Elder, pane situation yekuti tapiwa contract kubasa. Asi ndakavaudza kuti inini Saturday handishandi. Then ndini ndine experience pabasa. Ndobva ndafonirwa uri musi weSaturday kuti taita problem satobaya papi apa neapa. Ndikavaudza ndinenge ndashanda here musabata kana kuti ndorega kuvaudza nati isabata handikwanisi kuya kubasa ndorega kuvabetsera nekuti ndakati handishandi musi sabata. Aiwa, problem yako haisi yekuvaudza ndeyekubatika. Saka ndofanira kuti unobatika sei iwe sipo. Aiwa, vanenge vandifonera. Uri kubatika. Okay, Elder. No problem. Mwe mubvunzo ndewokuti ndatoenda kunoroorwa, then taseta date romuchato, takamirira kuzoita muchato wedu. Then mukomana wangu akunditi but still ndakatokuroora, can we have sex? Kana maroorana musati machata munhu akati ndakuda mukadzi wangu aperekwe, zvinobvumirwa, zvinotenderwa kuti murarame semurume nemukadzi kana mawirirana
zviri official, muri officially married. Saka muri kuti tinofana kuno officiate kuti takuchitorana. Hazviti kuti ndikangonomuona ndotorara ikoko. Aiyo. Unochiti wewe kuna madzitete. Inini ndaroora mudzimai wangu zvekuti ndichamirira musi wemuchato handichazvigone, chindipai mukadzi wangu, let it be official, hapana anokunetsa. In fact, problem iri kutoita ndeyekuti une mari yako iri kuleft, waakuda kuita yekuba kuisa kuumwe yekuright. Hazvina ningirikiri, unogona kuipiwa mari iyoyo ikatoita yako pasina kana problem. Okay, Elder, on that uyapiwa nini? Mirai ndijekese vanangu, zvinowanzoitika ndezvekuti mukaroorana muri kumba kwangu, moronga madhiri enyu muri mumba mangu, toti mukomana wako zoyoti nhumba handiizive, uri mumba mangu, uri mwana wangu, ndakurodza zvechokwadi, asi zvekurara izvo handizvizive, iwo mbowamitisirwa mumba mangu, mukomana uyo achiramba otaura kuti nhumba handiizive, inini ndoita sei? Andiri kukubvunzaiwo. Ya, panenge pakunetsa. Yes, saka mamwe mabhomba anonetsa mukaacreata. Saka culturally zvaiitika ndezvekuti mhosva waamukadzi wemuridzi haiparirwe mumba mangu. Kana matoona kuti maakuda kutoenda, beta mubva maenda, pane kuda kupara mhosva inogona kuzondipisa maoko. Saka chinonzi respect, kungopedzisa basa rako nemazvo. Okay. Alright, old. Panyaya iyoyi toti tabvumirana kuti ini ndakufanira imi mazviziva. Chechi inozviziva here? Kozi pandinozosvika pakuchata toti tarira tese handiti. Then ndobva ndazochata maybe nhumbi yakutooneka yakuma 7 months. Chechi ine mutemo wekusenja, kusenja. Izvo zvinozisa. Hausenjwe mwanangu kana maroorana. Church inorecognize customary marriage. So when you have married customarily and both parents concur that you are married, the church can bless you. Most chata later. Ndaita mubvunzo Euda. Pane nyaya inoitika yekuti madzikoma edu akura. Anodecide kunorora, kana akuroora achatarise vanasisi vedu vari kuma 36 ivo vanenge vakuma 40, vanenge vakumanyira twidiki. Vanasisi vedu obva vave so worried nenyaya yekuti saka kana Tobias ari kuma 40 andisiya ininiwo ndiri kuma 30 takada kuva iye achinomhanyira ka 23 oro ka8, saka ini ndicharorwa nani todinavo. Inini this is my personal need. Inini ndinofunga kuti hutsinye kuti une 40 years unoroora mwana ane 20 years. You have created a prisoner for yourself. Inini ndinoti uri kutyirei vamwe vari as mature as you are. And ndine problem wofuti yakanyanya nevakomana vemazera enyu vanondundurudzana netuvana twemaambassador. The reason why we have all this corruption, it is because they are your apprentices. Ndimi muri kuspoila vana, tiri kukupai hwai kuti chengetai kumapathfinder, and ndimi muri kupfimba zvanana. When you have got vanhu vezera renyu vanogona kuti no nekuti vanoziva mabasa ako, but you are not doing it. The problem that we have as a church is not being caused nekuti vanasikana vedu havana brain. Iri kukonzerwa nekuti tine varume who are not men enough, who are planting this seed and later condemning it. It is not proper, and I will insist, it is not proper for a man like you kuti ndinzwe kuti ari kunitenderedzana nemuambassador ane 16 years at your age. Elder, tiri papo panyaya dzemarriage. Shoko rinoti ngative pasi pemadzishe edu nemitemo yavo. Recently, our government yakati ndinogona kungoroorana nemunhu wangu tega zogova recognized pamutemo. Sechechi tinoti kudii kana ndau yakaisa mutemo iyo yaiziva kuti vanhu vechechi havapengi. Jekesa eri. Saka vatombouyi ikoko iri toitiro vari kubhawa nevari kupi kuti vari kuita maproblems ekunowanikwa vabereki vavo nekuti vanenge vakadhakwa. Kune vari soba vanga vasingatombozivi kuti muri kuda kutoronga wakupinda mupurogiramu yakaitirwa vamwe.
zvakafanira kuti ukanzwa kuti hapari kuchengetwa nherera hazvirevi vana vako iwewe, zviri kureva vana vevamwe vasiri responsible vaya. Saka mutemo uyo haubate iwewe. Saka musade kudhaivhira pamutemo wemapenzi imi musingapengi, asi kana muchipenga ingoenda munopengera ikoko. Alright, Elder, toda kutenda, I hope sechegutu youth tabatsirika. Our prayer is that zvose zvaratidza panapa tikwanise kunozviimplementa mukati meupenyu hwedu. Saka totenda nediscussion iyoyo, we hope kuti tese tabatsirika. Ngangiso nesibi Ngizaye enkosini wathi ngegama lika Jesu ngathola ukukhululwa wesumthandazo wami wangithethelela wangingethula umthwalo wangishiya ngethulo. Ngangiso nesibi Ngizaye enkosini wathi ngegama lika Jesu ngathola ukukhululwa wesumthandazo wami wangithethelela wangingethula umthwalo wangishiya ngethulo. Yebo wethula umthwalo ungadlula, yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela. uJesu wavusa umoya wami Wangingethula umthwalo wangishiya ngethulo. Yebo wethula umthwalo ungadlula, yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela. uJesu wavusa umoya wami Wangingethula umthwalo wangishiya uJesu wami wangithula umthwalo wangishiya ngehlanzekile. uJesu wami wangithula umthwalo wangishiya ngehlanzekile. Kusi Jesu yangithanda, kusi Jesu ngiyamuthanda, kusi Jesu wangifela lapho esiphambanweni. Kusi Jesu yangithanda, kusi Jesu ngiyamuthanda, kusi Jesu wangifela lapho esiphambanweni. uJesu wami Wangithula umthwalo wangishiya ngehlanzekile. uJesu wami wangithula umthwalo wangishiya ngehlanzekile. ngizomethemba njalo Ubuya yasindlela uzongihola Jesu angisekele ezulwini ngolanda ngibongaphakade ungethula umthwalo wangishiya ngethulo. ngizomethemba njalo Ubuya yasindlela uzongihola Jesu angisekele ezulwini ngolanda ngibongaphakade ungethula umthwalo wangishiya ngethulo. Yebo wethula umthwalo ungadlula, yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela. uJesu wavusa umoya wami wangithula umthwalo wangishiya ngethulo. Yebo wethula umthwalo ungadlula, yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela. Jesu wavusa umoya wami wangithula umthwalo wangishiya ngethulo. Yebo wethula umthwalo ungadlula, yebo wethula umthwalo ngomthandazo wami uvalo lwami lwaphela. uJesu wavusa umoya wami wangingethula umthwalo wangishiya ngethulo.